Matthew chapter 1, verse 6. Matthew 1 verse 6, and the Bible reads, and Jesse begot David the king, and David the king begot Solomon, of her that had been the wife of Uriah. And Jesse begot David, and David begot Solomon. Nyandoda nditaure nezvayo pano ndeyo hondo dzeupenyu, bala challenges ari mulife. Ndikuda kubata genealogy yaJesu. Uchaona kuti David mwana waanobereka ari mugenealogy, mwana anouya mushure mekunge David aita asina kunaka. David watadzira Mwari, atora mukadzi waUria, ndokubva ava nemwana unonzi Solomon. Solomon rimwe zita rake wainzi Jedida, kana the beloved of the Lord. Solomon ndiye akava the next king after David. David waiva nemadzimai akawanda, akava nevana vakawanda, but mwana akatenderwa naMwari kuti ave the next king, mwana waakabereka nenzira dzisinganzwisisike mushure mekunge atora mukadzi waUria. Pandaverenga pati, and he begot Solomon naBetsheba aiva mukadzi waUria. David begot Solomon. So Solomon is a product, is a product yeufeve kana kuti upombwe. Solomon is a product yabva pachinhu chisina kunaka, sin, but God had chosen him. Do you know kuti muupenyu there are some people who are successful not because they are good guys, they are prayerful, kana kuti vanhu vari right, but somehow you wonder kuti sei vasvika at this level, but uchitresa kwavanobva nemararamiro kuri so hayward kana kuti kuri wicked. Solomon is a product iri kubva pana David waita musikanzwa nemutara mukadzi waUria. But let me show you the secret iripo inoita kuti Solomon agone kurangarirwa zvakadaro ari product yesin. Solomon haasiri a firstborn waDavid naBetsheba. Kune mwana wavakabereka akafa. So Solomon ari kuuya as a second born, pakati paDavid naBetsheba. So the first son akafa, mwana akafa uyu mwana waDavid, Not ubate a clue. Jesu rimwe zita rake unonzi son of David. So pano pari kuedza kubuditswa pachena kuti kune rimwe rufu, pane rimwe dambudziko hombe rinenge rakaitika, but rakava neropa rakatsiva kudarika kwose kwaDavid, mistake neera yaDavid yaita kuti agone kubereka mwana anonzi Jedida, the beloved of the Lord, kana kuti Solomon akazoba the next king. So hakusi kugona kwaSolomon, ndoda tuone simba reropa raKristu pamusoro peupenyu hwemunhu. Son of David akafa is just a shadow picture yaJesu mwanakomana waDavid anouya kuzofa kuti isu tiberekwe patsva tigone kugamuchirwa nyangu neutera hwedu muna Kristu. Son of David akafa, waakabereka naUria the firstborn. Ndobva paberekwa Solomon. So Solomon kudiwa kwake hazvirevo kuti is a product chinhu chakanaka, but pakati paSolomon naDavid pane mwana watisina kuona zita rake. Rufu rwemwana iyeyo ruri kuplaya a role yekuti Bible rinoti mubayiro wezvivi rufu. The wages of sin is death. So David watadzira Mwari, but pakati paDavid naSolomon pane mwana aberekwa ndokubva afa. So death yapinda pakati paSolomon naDavid. Death iyi ndeye mwana akaberekwa naDavid naBetsheba. So uchaona kuti David rufu rwaaifanirwa kutarisana naro mushure mekunge atadzira Mwari
rwabata paropa rake pamwana afa. Saka mwana ari kuzoberekwa after death yemwana uyu aitwa naDavid naBetsheba ndiye mwana anonzi Solomon. So favor iri kuya mulife yaSolomon has nothing to do with Solomon. Ingori favor yabata mulife yaSolomon, but hepano pane nyaya hombe pakati pavo pane rimwe ropa rakadeuka romwe mwana waDavid. Saka Jesu rimwe zita rake unonzi mwanakomana waDhavhidha. So mwanakomana waDhavhidha uyu ndiye ari kukansela, ndiye aplaya a role yekubatsirika, yekubudirira, yekusumuka kwaSolomon. So Solomon zvinhu zvake zvinongofamba zvakanaka. He's not a good man. Wakatsaudzira akarora vamwe vakadzi vakamutsaudza kubva pakunamata Mwari. But wakaonirwa nyasha dzekuti he became the next king and the wisest. Kwete nokuti ane zvaanogona, but pane ropa rataura on behalf. Kune ropa rakaerera pakata rikavhara nyaya. Ndoda ndinamate tideclare nyaya yeropa raKristu muupenyu hwako. Baba, muzita raJesu Kristu weNazareta, ndinotaura ropa rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbhero. Ndinotaura ropa raJesu pamusoro peupenyu hwevana venyu Baba. Let the blood of Jesus speak on our behalf. Shoko renyu rinoti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Miromo yedu inopupura kuti tinobudirira upenyu hunoendeka zvakanaka nekuda kweropa raKristu Jesu rakadeuka paKalvari. Baba, ndinosasa ropa raJesu Kristu pamusoro pemhuri, ropa raJesu Kristu pamusoro pebasa, ropa raJesu Kristu pamusoro peupenyu hwangu. Ngaritaure on my behalf, ngaritaure Baba richiminister favor unto my life. Ndinotaura ropa rinodarika ropa rembudzi, ropa remakwai. Ropa raKristu Jesu ngarindirwire, ropa raKristu Jesu ngarindinatse. Ndadeclare simba reropa raKristu pamusoro peupenyu hwangu nezvandichabata. Utsvene wakatendeka, hakuna mhiko dzawakaipa nekuronga kwawakaipa kungadarika simba reropa raKristu. Takupai mbiri nekukuremekedzai Mwari. I decree and I declare blessing and favor upon the viewers. Nekuda kwekuti vakatenda muna Jesu ane ropa rinotaura zviri nani. Mwari makamurangarira Solomon. Background yake yakaipa, asi nokuti pane ropa rakataura. Pane ropa rakava pakati pake Baba, nekuti takatengwa neropa raJesu. Takatengwa neropa raKristu. Ropa taura muupenyu hwangu. Ropa raJesu taura pabasa rangu. Ropa raJesu taura pautano hwangu. Ropa raJesu taura pamusoro pemhuri yangu. Ropa raJesu taura pamusoro pewanano yangu. Baba, ndinodeclare, ndinotaura nyasha nokuti munoti vakakunda neropa regwayana. Ndinotaura the blood of victory, the blood of victory, the blood of victory in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Ukatarisa kunyika, vanhu vane mhuka dzavanogona kuraya, mombe, huku, makwai as my sacrifice. But ndinotenda kuti pakati pangu newe, pakati pedu natenzi wedu, pane ropa rinotaura zviri nani. The blood of Jesus. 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 Ropa rinotaura zviri nani. Ropa rinotaura zviri nani. Ropa rinotaura zviri nani. Every animal sacrifice yakaitwa against your life, I cancel it now in the mighty name of Jesus. Ndinotaura atari yedenga ine ropa raKristu. Every altar yakaitwa mhiko against your life, against your work, against your family. Ndinotaura ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu. May the blood of Jesus speak better things on your behalf. In the mighty name of Jesus. Background yako haina nyaya, nokuti pakati peki background yako na upenyu wako. Tirikutaura ropa, tirikutaura ropa, tirikutaura ropa, tirikutaura ropa, tirikutaura ropa, tirikutaura ropa. Ndinotaura ropa raJesu, ndinotaura ropa raJesu, ndinotaura ropa raJesu. Ngaritaure on your behalf.
ngaritaure on my behalf. Baba makatendeka, mucheno wakarurama, wenyasha anogona, vana venyu pamusoro pemabasa avo, utano hwavo Jehovha, mhuri dzamakavapa, zvavanobata Mwari, ndinotaura kuti ropa raKristu ngarivareverere, ropa raKristu ngarivamirire. May the blood of Jesus speak on our behalf, in the mighty name of Jesus. So there are times yekuti uri haunted nebackground yako, kune zvinokutera zvokuti ukacheuka ukatarisa unonzwa kuti maybe ndosaka zvinhu zvangu zvisiri kufamba, ndakatadza, ndakabhaisa apa neapa, kana kuti background kwandiri kubva nako kwedu kwainamatwa zvifananidzo, kwaitwa mhiko nemamwe masacrifice. Ndiri kutaura ropa rinotaura zviri nani kudarika raAbheri, ropa rinotaura zviri nani kudarika every animal sacrifice. Proclaim the blood, speak the blood. Mutumwa anoti, shoko rinoti, mutumwa aita akauya kwaIsraeri vari muIjipita, when I see the blood I will pass over. Pari kuuya urombe, ngarione ropa raJesu muupenyu hwako, urombe ngauiti pass over. Pari kupfuura nekusawana basa, unemployment spirit yakabata pauri, ndiri kutaura ropa raJesu, basa ngaribate muupenyu hwako, unemployment demon ngarijambe ipapo. Baba, ndiri kudeclare. Imi munoti, when I see the blood I will pass over. Ndiri kutaura ropa raJesu, utano kuvana venyu, upenyu, ndinotaura the gift of life. Mweya umaaccident, mweya werufu ngaushayiwe simba. Every altar yakareiswa against their lives, any animal sacrifice, I cancel it in the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May the good Lord cover you. Mwari werugare, Mwari wenyasha vakuchengete vakugonese. We meet again tomorrow, same place, same time, same environment, same platform. Mwari werugare vakuchengete vakugonese. Bye bye. For now, we meet again tomorrow. Geri chegato ndiri kunamata noupenyu hwako mudikani. May God give you favor. May the blood of Jesus speak on your behalf. Nyasha dzaMwari ngadzikurwire nekukuchengeta. In such a situation, I speak the blood to defend you. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you, people. Bye bye for now.